for tuning into Zim News Beat TV. Kani nawo ndikakuyangana kusika inangotembe kuti noma matomkamwa ate kushoka zvinhu zvokuti kumbuka kuti pasi pazuva ine Mwari adandisekerei nankani yamatenda ekufika. Asi ndikayangana pana mtsikana wandikutamanga ndichiona akunembwa mimbai. Ndiyeno hanzi ndacherechedza dare rako ndaona unosvika panguva yekupererwa wozvidya mukati mepfungwa woshungurudzika woshaya wekuchemera kana wokuudza. Nazvino ndichikuona kuva pano kwese kwana Tilda, kwana tete Tilda kuredhiyo wakabva neko uchitsvaka kubatsirika. Asi nhau yandaona iri kukushungurudza inhau yemwana anonzi Vimbai. Apa ngani muntu anopita matengo atena kudziva ate kana kubwera waita pano kana kubwera waita nokumaradio udachoka nawo kudziva kuti mwana arukuni. Hanzi dambudziko riripo rinoitika pamwana wako ndokuti mwana wako anongotiza pamba, anongonyangarika pamba, achienda nemasango, achirara muma next door kusvikirira nazvino agumisira akutoenda kumabhawa tukamutsvaga. Asi kani yese ndikayangana iyi idayambira kumadzi kwadapita peno zvidachitika padare zvimomo zvimowaini tengo nachitsofeya padare kujoina masatanizi ipapo. Asi apa ndikayangana adapasiwa mpiko kuti pasvondo basi akareka kugonana mamuna anozhura dhei chitafeya kione pai. Hanzi nasekuru ndacherechedzazve dare rako nderekuti mwana uyu anonzi Vimbai haagare pamba, anongotiza pamba achirara mumanext door mumaraini dzunguwe muto mwana ari kubhawa. Nazvino kuuya kwawaita panapa watobva kumbosiya mwana asipo ari musango. Ndaona dambudziko riri kuitika pamwana rakatangira pakutakurwa nevabereki veshamwari. Atakurwa nevabereki veshamwari, mota dzechikoro dzinofanirwa kuvatakwa dzisati dzauya. Vabereki veshamwari vakaenda nemwana wekumvura. Ndaona vakabata mawaini vachimubhabhatidza vachimufungaidza mishonga yesatanism. Mwana wako akajoiniswa satanism. Ajoiniswa satanism mwana wako ndopa akabva aramba chikoro satanist ikatanga kushanda paari. Nazvino akapiwa mhiko yekuti pasvondo rimwe chete anofanirwa kurarwa nevarume 10 zvichienda kumberi. Sakani asapa ndikayangana mumakutu mako uripo pano uchakati kudabva fara kuti mwana wako aoneka kuti upfupi na kumwe. Hani ndatarisa munzeve dzako ndiri kunzwa muri kupinda shoko rekufonerwa uchiudzwa kuti mwana aonekwa kwakati. Uriko kuno? Hanzi shoko rikarinzwa utouya pano. Apa ngani ndifuna kupasa mangwara mwana ayamba afika pamoyi ava vese adambyoriza vachemera mbori pano tunkani yako yemwana wako ikonzeri. Iye mwana wako iwewe ukataura naye wewe kuti mwana wangu akakujoinisa satanism ndiani anotaura zita racho anotokuzwa. Iwe ukatoudzwa kai zita remunhu akajoinisa mwana wako satanism. Saka nekudaro ndiri kuda kuti ndikupe mushonga kuseru wekuti uende unotora mwana wako. Kuda kupa mushonga kuti mwana awanike kumba. Kana mwana awanika auya kumba uye naye pano mwana tizogesa mwana satanism ngaiswa maari. Uye ndinoda kuti nyakumujoinisa satanism auye pano. Kwese undareva apa mundu wachimboriwo weka pena mundu kuchita bodza mundu adajoiniswa nechimboriwo weka ka. Hanzi kwese kundataura kwese kundindataura ndada kukusira wewe uchitaurawo kureva kuti tiri kuita dare rangu idare rimwe chete rakuziva. Mwana akakuudza kuti akajoiniswa satanism nani? Akataura sei nemi akataura kuti sashini sashini arikoni munhu anonzi sashini anogara kuti anonzi sashini handizivi paanogara mutaundi ndinogara kumaruzeva. Aiwa ndichita ambwera zvakanaka. Usacheme hapo, tichakubatsira. Vasasvinu ivava vachaguma kusvika pano. Zvakanaka, muchazoenda kuseri kuna pharmacist
anopiwa mushonga wekuti mwana agone kuuya kumba, agone kuwanikwa. Kana awanikwa mwana muuya naye. Hapa ngani tunachita pachito ya imera mgani hizo za madekota na tutapenda.
taona mama matitsvaga mukati ndidambudziko remwana zvakafamba sei pamwana? Ichokwadi mwanangu, ndinokutenda nemukana. Mwana wangu uyu ndingati ane 16 years musikana. Mwana uyu ndingati dambudziko rake pandakatanga kuriona anga achitori mudiki kuti mwana wangu akatisiya nene vamwe vana. Mwana uyu anga aine musikanzwa yekusatonzwisisa chaiko. Kana kutanga ari mudiki ukamutuma kuti ndipo icho mwanangu aitanga akutongesa mibvunzo wozotosimuka kutora chinhu chiyechi. Saka zvadaro taingotiwo musikanzwa yevana. Takazoti rimwe gore anga ari grade 4 kana kuti 5 kana ndisukanganisa. Ane paakambonyimwa report book na teacher wake. Takazoenda kuchikoro tindobvunzurudza teacher kuti ko sei mwana mamunyimba report wakati mwana uyu akandituka. Saka endaona kuti andingambomunyoreri report mwana akandituka. Takangoto haiwa musikanzwa yemwana. Saka zvadaro mwana uyu akangokura angori mwana ainetsa kunzwisisa. Basa chairo pamba iva angotori makakatanwa nemwana iyeyu. Kusvika akazopedza grade 7 yake. Ndingati ari pa grade 7 ipapo ndo patakatanga kunzwa kuti aita akabuda chikoro aimboenda nekumwe kumaraini asati auya kumba. Uzosvika kumba late. Apedza grade 7 kudaro akazondoitawo form 1 yake mune imwewo college iri mupedyo netown nekuti misha yedu iri mudhuze netown. Saka zvadaro mwana uyu form 1 yake ndingati first term akapedza zvakanaka. Ndichitoti kuna baba wacho honai mwana uyu akupika, honai mari zawo dzaakabuda nawo grade 7 ari kutochinja nekuti paakazo wakanyora matest awo akatobudawo nema B nema A wanga atoripo. Ndikati honai mwana uyu ari kutopika zvakanaka, ari kutoperforma zvakanaka. Ndofunga inhau yekuti kwaakaitira primary ndokwaimukanganisa. Saka zvadaro mwana uyu ndingati dambudziko rakazotangira, dambudziko hombe rakazotangira apedza first term paholiday paakaenda kuma extra lesson. Ndo pandakaona mwana uyu kuti akabuda haadzoki kumba. Akabuda haadzoki kumba. Ndiri kuremember pane paakabuda akaita 3 days asikudzoka kumba. Baba wacho wakaenda kuchikoro kwaaidzidza, wakatoona kuti mwana uyu kuchikoro anga achitosvika asiri kumba asikudini asikusvika. Patakazomubvunza akataura kuti ndaitorara mudombo riri padhuze nepa next pedu pane dombo rakaita chibako. Svika ndaitodzika kurwizi ndichitondotora mvura ndoisa muchigubhu yekuti ndizogeze makuse ndoenda kuchikoro nenzara. Unozviitirei? Haana chikonzero chezvinhu chaikwanisa kutaura. Saka zvadaro mwanangu dambudziko harina kumirira ipapo. Ndingati holiday lesson yapera tapinda mutemu yechipiri dambudziko rakawedzera. Kunzvimbo yandinogara mwanangu hapana asingaziviba nezvekutsvaka kwandinogara ndichiita mwana uyu. Hapana asingazivi. Zvinhu zvakaoma muri yeZimbabwe ukaona amai vochema kana kuti vobudisa musodzi vanenge vasvika pakudzaiwa. Unenge uchitiwo ndasununguka mwana wangu achangofananawo nevamwe vana, remangwana rake rigova rakajeka, agokwanisawo kuchengeta vanin'ina vanenge vari pamashure pavo. Asi dzese idzi indangariro, kurwadziwa kuri kuita mama. Asi hazvingaiti kuti ndivaregere tisatanga kunzwisisa kuti nyaya iyi iri kuenda kupi. Iko zvino mwana ari kupi. Kubva ipapo paairara mubako akazowana here mubvunzo kana kuti anza yekuti chii ichaitira. Ndanzwa mama muchiti aitorara mubako asi hapana chaaitaura chinobatika. Hapana, chokwadi. Makazoita sei kubva ipapo? Takambotangawo kufamba nemwana uyu maprofiti asi hapana chatainzwa. Waitonzwa dzimwe tsananguro dzisinei nezvamafambira. Dambudziko remwana harina kugumira ipapo, rakaenderera mberi. Dambudziko remwana kusvika mwana uyu takazonzwa kuti mwana uyu ari kuita zvemumabhawa. Kumashure kuti aimbofungidzira kuti angawe madrugs. Zvekuti tine nguva yatakazombosvika naye kuchipatara tichiti dai adini aongororwa kuti handi madrugs here. Mushure mekunge atiza akamboenda kumusha kwakabva dzinza rawo. Ndekupi kumusha? Ukagananzara.
Okay. Saka akudzoka ikoko takamuti mai groom post tikamutambira. Tamutambira mwana mutauni. Takananga naye kuchipatara. Tasvika kuchipatara ikoko takatsanangura dambudziko redu. Sewanhu wangu wakutiziva nekuti takambenge taenda naye mwana uyu. Tiri kufungidzira kuti pada pane sexual abuse iri kuitika semwana ari kurara musango. Patakaenda naye kuchipatara ipapo manesi akati mai zvamuri kutaura kuti mwana wenyu anorara musango nezvataona patamutarisa hazvisi kuenderana. Mwana uyu imhandara yakazara. Saka tiri kushaya kuziva kuti dambudziko rake riri papi. Saka zvaenderera musi watazomutambira achibva kumusha takadzoka futi naye. Tikati isu taufungidzira kuti mwana angangone kudaro ari kutora madrugs. Wakati kana zvakadaro chiendai naye kupi? Kuchipatara kunorapwa wanhu andotariswe. Tasvika ikoko dambudziko rakazoitika ngeremari. Takasvika tichitaurirwa kunzi munotanga kudhindisa kadhi. Pane matesti mairi anodikwa, rekutesta kuti haasi kutora madrugs here, rekutesta kuti pfungwa dzake chaidzo dzakambomira sei. Ndo patakagumira ipapo nekuti mari tatisina. Baba wacho havashandi, takangogarawo pamusha. Saka zvadaro dambudziko remwana rakaramba richienderera. Mwana uyu ndingati kana mukutaura naye chaiko chaiko. Nguva zhinji dzinenge dziri dzerafu. Inane paakasvika kundituka kundiridzira tsamwa katatu chaiko chaiko. Ndichishaiwa ndichishungurudzika kuti mwana wandakazvara shuwa anosvika pakundituka ndanyanyotadzei. Saka dambudziko remwana uyu raenderera. Takazonzwawo namanje kuti mwana uyu anga akuita zvemumabhawa izvi, zvekutsvaga varume mumabhawa. Saka zvadaro takachida kuzama kumutsiura kuti mwanangu upenyu haudaro. Tarisawo nemazuva ano kune zvirwere. Saka mukutotsiura imomo zvaitoita unge zviri kutowedzera. Watomutsiura udaro aibva atobuda achienda. 2 days hapo tozonzwa kuti azoonekwa uko. Munharaunda yandinogara mwanangu hapana asingandiziva nedambudziko rekuteera mwana iyeyuyu. Semwoyo wekubereka saamai kuti shuwa mwana musikana. Shuwa zvinozowe. Zvinhu zvakaoma muri Zimbabwe kuti chokwadi saamai ungaite sei unenge uchitotarisirawo kuti zvandagara mwanasikana ndipo pandichawanawo okubatsirwa, ndipo pandichawanawo opfuma yangu. Asi kana zvaenda nepamwe saizvozvi zvinoitwa sei? Asi hatingaregi kutsokotodza kuti tinyatsonzwisisa kuti mwana uyu vairarama naye sei pamusha. Mama, ndanzwa muchiti akanga akuita nguva yekuenda kumabhawa achinotsvaga ega varume. Ichokwadi. Tinonzwisa ipapo tozoti vaya vasikana vanonomira kumabhawa vachitsvaga varume vane zvavanoya nazvo kumusha kana kumba kuti izvi ndozvikuratidza kuti chokwadi mwana uyu achafambe nenzira dzakanaka. Chamakatanga kuona imimi kuti mwana uyu ndo nzira yaatora chi makaona chi? Takatanga kuona ndechekuti aiuya nezvipfeko zvatisina kumutengera pamba. Baba wake wakamupisira mbatya idzodzo kanokwana katatu achiti handisi kuda kuona mbatya dzatisina kukutengera nemari yako pano. Asi aiti idzi dzikapiswa idzi aitobuda obva aenda otondodzoka futi nezvimwe zvipfeko zvatisingazivi kuti zvabvepi. Ane kamunin'ina kake kanoteedzerana naye waizonzwa achiti ndamuona aine mari, Shandi ndamuona aine mari. Saka ndo zvimwe zvezvinhu zvakati tifungidzire kuti pada mwana uyu akuita zvemumabhawa zvachitsvaka varume, nekuti nhoroondo yake kumashure uku ndingati mumanama ndinogara vakomana vazhinji akapera kusanganisa kudanana nawo. Wonzwa rudana newepapo, haudana newepapo, hakudana newepapo. Zvinova zvakandishayisa chimiro munzvimbo yandigere. Saka zvadaro dambudziko iroro harina kumirira ipapo. Pataiendawo naye kumaprofita hapana chakabatika chatakabuda nacho. Hapana chakabatika chatakabuda nacho. Kusvika anga kuti kana tikaenda nayewo kumachechi kuti andobatsirwe aitotitiza pasuo ipapo totosara taatega. Zvinova zvinhu zvakatishungurudza sevabereki. Asi chazotisvitsawo pano ndingati mwana uyu
ane musi waazorohwa nababa wake akanzi nyatsa kunditaurira chaizvo chiri kumboitika paupenyu hwako. Kana usina kunditaurira chokwadi nhasi handisi kuregedza kukurowa. Ndo musi waakazotaura kuti baba, mirai ndikutaurirei chokwadi. Ini ndakajoina wasikana wemumvura. Ndajoina wasikana wemumvura ndine mhiko yandakapiwa. Mhiko yandakapiwa ndeyekuti ndinofanira kuti ndidanane newakomana ndichirara nawo asi ndisingaroorwi ba. Iwe une chokwadi ere nezvauri kutaura? Akati ndine chokwadi. Wakajoina sei? Iye anotsanangura achiti pane musi wawakaenda kumasports, first term yaakuda koopera. Waenda kumasports, iye anoti ina handina kuzvinzwa kuti zvakadaidzirwa kunzi mafomu 1 ese ndii muri kutanga kutakurwa nekombi yechikoro. Saka iye ari kuti mafomu 1 amwe ese akatakurwa. Iye asinawo kuzvinzwa. Pada semwana wemusikanzwa ane kwaanga atoenda. Saka ari kuzoti kombi yadzoka ichida kutora mafomu 2, iye akanga asara neshamwari yake imwe yaaitamba nayo wari 2 wemafomu 1. Saka iye ari kutaura achiti takabva tanzi imimi mafomu 1 masara imimi muchazotorwa pekupedzisira. Iye zvino taakutora mafomu 2 oenda, todzoka totora mafomu 3 oenda, todzoka totora mafomu 4 oenda. Panozotorwa maapa ndo panenge paine vanhu vashoma, imimi ndo pamunozopindawo. Saka uyu semwana aibvawo kure akaona kuti nguva iri kutaurwa iyi pandinozodropwa mutauni kuzofamba kusvika kumba unenge hwausiku. Iye ari kutaura kuti shamwari yake umwe musikana waaidzidzawo naye ari fomu 1 akabva auya kuzotorwa nekombi newabereki wake. Saka ari kutaura kuti iye ndo paakanzi pindai tiende. Apindawo mukombi umu wanga watatu manje, mwana wewaridzi wekombi plus iye neshamwari yakewo iyi. Saka ari kutaura kuti tasvika mutauni chakandishamisa ndechekuti kombi haina kumira kuti itidzikise mutauni. Yakapfuura kuenda kumba kwaigara musikana uyu waridzi wekombi. Iye ari kutaura kuti tasvika ikoko ndo kwaakajoinidzwa zvinhu izvi. Ari kuti ini ndakabva ndabvuma. Vakajoiniswa sei ipapo kana achiri kutsanangura? Ipapo haana kuda kupatsanangura. Asi akangotsanangura kuti zvakaitika tiri kumvura. Tichimwa mawaini nezvakasiyana siyana. Ende zvizhinji zvacho waiti ukada kuzomubvunzisisa aitaura kuti zvimwe zvacho hazviiti kuti ndidi nditaure. Saka ndo paakatsanangura kudaro kuti inini ndo kujoina kwandakaita. Pamunondiona chipiri chega chega dai makazvicherechedza kuti kazhinji ndaishowa chipiri chega chega ndo pataidikanwa kumvura. Patinenge tichidikanwa kupi? Kumvura. Saka ari mukubvunzurudzwa kudaro nababa wacho ndo paakanzi saka iwewe toziva kuti basa iri rine pamunozonzi sacrifice. Iwewe pakati pangu namai wako ngoda kusacrifice ani. Ndo paakapindura kuti sacrifice inonzi unosacrifice munhu waunoda. Saka inini pakutanga ndaida kusacrifice mama. Asi imimi baba pamakazopisa foni yangu ndakanzwa moyo wangu kurwadziwa. Ndikati saka baba ndo wandiri kuda kuuraya. Ndo mutsananguro waaiita. Saka ndo dambudziko randisvitsa pano muri yeZimbabwe tanzwa chimiro chakadai so ndakati iyi nyaya iyi haichadi kuti ndicheme ndiri mumba. Ngai ndochemewo kumhuri yeZimbabwe. Pamwe ndinowana rubatsiro. Ndo pandakaendawo kwatete kuda. Kwatete Tilda kuStar FM. Ndichindotsanangurawo dambudziko rangu kuti nevanodawo kundibatsira. Ndiri munhu asina chinhu, ndina mari. Dai ndabatsirikawo padambudziko randinaro pamwana uyu. Ndinonzwa kurwadziwa nezera rine mwana wangu.
ndinonzwa kurwadziwa. Saka zvadaro ataura izvi akarara pamba musi iwoyo wechitatu manheru. Kwafuma chachina last week ndopaakataura kuti sisi, nekuti kuna sisi wake wamwe wakuru ariko kumboko, ndopaakati sisi inini ndinofana kuti ndindorare ndiri kuwabatsiri nekuti zvandiri kunzwa hazvina kundimirira zvakanaka. Ndiri kunzwa voice riri kutaura munzeve dzangu kuti iwewe watifumura, usacharambe uchitaura zvauri kutaura, nekuti ukaramba uchitaura zvauri kutaura tiri kukuvhara voice iroro muromo zvachose ende tiri kupofomadza maziso. Saka isusu hatina kuda kuzoramba tichimubvunzurudza. Takachiti mwanangu, mangwana tombodzokera kumapostori kuya kwaunge uchibatsirwa. Saka ndo pandakati semwana aishowa ndikati kumusiya ega hazvitoiti, chandei kumvura nekuti mvura yedu tinocherawo distance ku next door. Saka ndo patakanonga migomo miri tichienda naye kumvura. Saka tichingoti fambei akabva atsveta mugomo murodhi akati ndiri kumbotsauka ndiri kuuya. Saka ini ndaitomurezva semunhu ndanga ndamira murodhi. Ndo pandakazoona asingachadairi. Kuda kuzoenda paya paibuda nevoice handina kumuona. Kuda kuzotsvagawo wabatsiri kuti pamwe wangatsvage kumuwana achipadhuze hana kuwanikwa. Saka kubva musi iwoyo, musi wechina kusvika izvozvi hatisati taziva kuti ari papi. Hapana munhu akamboti amuona kusvika izvozvi muri yeZimbabwe. Saka ndo pandakati handingachemi ndiri mumba, regai ndiendewo kumhuri yeZimbabwe inzwe kuchema kwangu. Handizivi panozobva rubatsiro rwangu. Zvino zvakaoma muri yeZimbabwe kuti semwana ane 16 years makore acho mashoma tingabatsirane sei namama, asi gai ndivadzosere zvakare kumashure tinyatsonzwisisa nhoroondo iyi, nekuti sekutaura kuita ndanzwa vachiti mwana wavo akatanga kuita izvi kumafomu 1 uko ndokwaakandojoinisirwa, asi ndanzwa vachiti kubva kukura kwake mwana aisateerera, mwana akanga akatosiyanawo nevamwe vanhu. Mama, ndinoda kukudzoserai, ndanzwa muchiti akambotiza akaenda kumusha kwakaberekwa baba vake, kunova kumusha kwavo. Ichokwadi. Aenda ikoko tozoti zvichida mwe nzvimbo inogona kukanganisa mwana. Zvichida kwenyu kunzvimbo ndokwaanga ajaira, ndokwazvakaitikira, ambotizirawo kumusha kwababa. Pane here zvakanoitikawo ikoko ari kumusha kwababa kuti munyatsoona kuti zvakuita mwana uyu hazvisisiri zvega? Paakatizira kuumba kumusha kwababa haana kugara nguva yakareba. Haana kugara nguva yakareba. Ndakangofonera maiguru muchengetei kusvika ndaona mari yekuti akwire kombi tomubhadharira kuno. Ndingati akangogara 1 week. Asi pa1 week iyoyo waingomuchengetedzawo semunhu wandakanga ndataura kuti maiguru, mwana uyu ane zvandisiri kunzwisisa zviri kuitikawo paari. Saka kuti mugare naye ikoko nguva yakareba hazvigoni, nekuti akanga kuti ndibhadharirei mari ndidzidze kuno. Tikati unogobhadharirwa mari sei? Pandatsanangura ndofunga ndasirira pekuti akazenge asvika pakuramba ega chikoro. Asvika pakuramba ega chikoro akanga atotiza. Baba wacho wakati bhegi rehembe wakaisa kupi? Akati ende ndindokuratidzei pandakaisa bhegi rehembe. Muri yeZimbabwe unorwadziwa nekuti bhegi ranga rakangokandwa pasaidhi perodhi, zvokuti kana dai paina akasvika akarinhonga kwaingowe kungonhonga paanga arongedza mbatya dzake dzese asina kwaari kuenda. Ende dambudziko iroro rembatya dzake ritori dambudziko hombe rekuti mbatya dzake anongosiya pese. Handiti ndataura kuti anoti akabuda anoya ane zvitsva, zvaanenge abuda akapfeka zviya anongotsvaka pekuzvikotsa musango, haazodzokiko kana kuotora kana kuotarisa kuti zvakadii. Pane paakatiza aine sechewo yaaishandisa kuchikoro, aisa tracksuit yaaipfeka kuchikoro, trouser racho netop nejaketi racho. Ende akanga tatoone nguva takarikotsa mumba tichiti iwewe unhu hwauri kuita kuti urambe uchipfeka
uniform yechikoro nemalogo echikoro uri kusvipisa zita rechikoro. Hazviiti zvakanaka. Baba wacho wakasvika pakuzvikotsa, but akazvitsvaga tisipo, akafunyungura mumba mese, akazvitora akaenda. Aenda akatoenda musechero imo muine jaketi iroro. Akangosvika Marusape, iye achitsanangura anoti ndakangosiya papaki muya munozororera vanhu muya. Kwakungotsveta, atsveta, kwakutoenda kwaakaenda, kwaudzoka pasisina. Saka mbatya dzake chaidzo haana shungu nadzo. Zviya zvekuti tinorwadziwa. Mwana we akasvika pakuti ndakazvipa mubvunzo kuti mwana here wandichiri kugara naye mumba. Akasvika pakuti anenge ari mudining kana kuti mumba mawanorara. Munongoziva dzimba dzekumusha handiti tine makicheni yedu yatinobikira iri uko. Munin'ina wake ndiye anondibatsira basa rese. Iye anenge akarara, omutsirwa chikafu chaibva, obva amuka odya, obva adzoka korara. Haana chiyamuro chaanga achandiitira pamba apa. Mwana uyu zvakandipa mibvunzo nekushungurudzika nekurwadziwa kwakanyanyisa. Kuti mwana uyu chimbori chii chaizvo. Chimbori chii. Plate yaadyira chaiyo aidaidzira munin'ina wake kuti uya utore plate. But kumashure uku aisadaro ba. Aitomboita basa. Ipapa zvakazonyanya kutanga ipapa ndakazozvicherechedza zvekusachada kumbotumwa kuita ubosi, kuzvitutumadza kwakanyanya. Zvakanyanya ipo paperiod iyo yaataura yaari kuti yanga ajoina zvinhu izvi. Ndazwa mama muchiti makambotukwa nemwana uyu. Ichokwadi. Makanga maita sei kuti mwana azosvika pakutuka? Nyaya yandambotsanangura kuti anga asingaiti shungu nehembe dzake. Ndakamuti iwe tora bhachi rako rawakasiya apo iro. Ndofunga rakanga raita almost mwedzi richingorohwa nezuva riri panze. Kana usingacharidika tiri rase zvachose nekuti ndo dzimwe dzembatya dzaakanga auya nadzo tisingazivi kuti dzabvepi. Ndikati kana usingacharidi tiri pise jaketi iri nekuti wona wakangoriti apa tsve riri kungorohwa nezuva riri kudii. Saka ndo pandakazama kudii kutora bhachi riya ndobva andibvutira kudai achindiridzira tsamwa. Ndikati mwanangu nechokwadi here kundiridzira tsamwa inini mai wako. Akanyatsa kundiridzira tsamwa kanokwana katatu. Ende izvozvo ndo zvakandipa kuti nditi mwana we zvimwe zvacho regai ndipote ndichigumbuka zvimwe zvacho ndichimuregerera. Nekuti ndanga ndakuona kuti zvaari kuita zvacho zvimwe zvingada zvisichari zvepfungwa dzake nekuti normal chaiyo yemwana. Ndaingoona kuti hazvingasviki pakudaro. Ndanzwa mama muchitaura kuti mwana uyu akakushungurudzai kusvika rimwe zuva matokolapsa. Zvakafamba sei kuti manga mashungurudzwa kusvika papi nemwana wenyu wekubereka? Mwana uyu ndingati semwana aingotiza pamba. Ndakazodaidzirwawo kunzi ari kuno. Ndobva ndateera kwaakanga ari. Ndasvika kuya akaramba. Nekuti musi wacho waatiza pamba akanga anzi nababa wacho uyu mwana waye handiteereri uyu. Wamwe wana wese wanonditeerera. Ko uyu sei asinganditeereri? Saka ndo muromo wakanga akuita chombo chekuti baba wati handiwateereri saka wari kuti handisi mwana wawo. Saka ndo paakanditi musanyepere kuchema kunge munondida. Ndiudzei kuna baba wangu. Zvinova zvakandishungurudza kusvika pakuti ndakangozodona. Ndikazobatsirwawo newakandibatsirawo. Ndikazotopatikawo ndatoo pane imwe nzvimbo pasiriwo paya pandanga ndadonhera. Wakazofonerawo murume wangu kuti auye achizonditora. Ndazwa mama muchitsanangura nawe kuti pane musi waakakusenderai message
ichokwadi zvekuti abuda amboenda ozongokusendera imessage ichokwadi zvakafamba sei emusi musi uyu ndingati baba wacho wakanga wamurova nenyaya yemisikanzwa iyoyi kuti iwewe misikanzwa yako mwanangu yanyanya handisi chari munhu handisina chimiro nepamusana peunhu wauri kuita ndobva wambobata shamu bva wamurova saka isi takangoti ase mwanaka ndibaba wari kudiwa vari kuranga mwana wavo ndobva tatopinda munda taakusakura ndobva tazonzwa kamunin'ina kake kaakutodaidzira kuti mama baba sisa hapasisina waenda ndobva tatotsveta zviya mapadza taakutsvaga tifungidzira kuti achiri padhuze hatina kumuwana tizonzwe foni yatosvika manje mazuva rodoka kumusha wakati mwana asvika kuno ari kuno asi ari kuti dhedhi wangu wandirowa wakati ichokwadi zveshuwa ndambomurowa neunhu waari kuita mwana uyo hausi kundifadza saka rechimangwana racho ndopaakati mai guru waenda kugadheni wasiya foni yawo pachaji kwautora foni iyoyo kwakuisa meseji yekuti ndafa kwakusenda panhamba dzababa wacho tikatombochema pamba pakatozara vanhu pakazochikonfemwa manje nababa wacho manje kuti regai ndichifonere wari kumusha kuti ko zvafamba sei kuti amwe mushonga ndopa wakanzwa kuti kwani uyu atori paseri pemba pawakanzwa kuti mwana uyu paakaziva kuti soko riya radi rasvika ndopaakabva achitiza kwautiza achidzoka futi kumba saka vanhu vakazoparara sei makazoudza sei vanhu kuti aiwa soko iroro rakakonfemwa vanhu vachipo but zvava zvakakuomerai sei kuti muchiudza futi vanhu bhozi fonika inogona kungoiswa palaud but inogona kungonzwa isusu tiri panga pakaoma mwanangu nekuti uyu sisi wake uyu haagari pamba akaroorwawo kwaakaroorwa ndakatozongonzwa kuti akanga achifendawo vanhu vachitomubatsira kwauzoti sisi wake vandiinaye kumba waifendawo vanhu vakanetseka naye iye sisi wake uyu ari papo akambotiza senyaya yandiri kutaura kuti mwana we anga angowe kuti akafunga kwaada kuenda anotoenda ane paakaenda kwakaroorwa sisi wake uyu akandoita zvinhu zvekuti kana nanhasi hatina chimiro kwakaroorwa mwana uyu akasiya apaza dhore varidzi vaenda kunhamo wakati rega tiloke mukati semwana anoita pfungwa yekutiza ndopaakapaza dhore varidzi akatora bhemba kumba kwemukwashi chokwadi saka watiza kumusha apedza kusenda mameseji vanhu vaanzwa nekukadzika nekudonha adzoka kumusha akasvikoti chii hapana ende vakanga varipo wakati musataure nezvazvo musamurowe hapana akazotaura nezvazvo kune vamwe vabereki mama tozoti vakanyanyonetswa nevana zvakapfurikidza vanoti aiwa regai timboenda naye kumapurisa timbonomurovesa ikoko akambogara kana zuva patinozonomutora anenge achinja unhu hwake makambosvikawo padanho iroro takambosvika mwanangu kumapurisa takasvika kanokwana katatu saka mapurisa ini ndakada sekuona kuti pada vaitarisa eji yemwana havana kumbosvika padanho iroro nekuti vakatozondirifeya kuti aiyo uyu mwana mudiki endai naye kusocial welfare ndokunoitwa counseling yezera rake ndikazosimuka naye tikaenda kusocial welfare inoita counseling iya iri deep iya yekuda kunyatsonzwa nhoroondo yekuzvarwa kwake kuti akachema here paakazvarwa hana mamwe matambudziko akaita here mukuzvarwa kwake kusvika waitawo counseling yawakaita kusvika watadzoka naye kumba saka ipapo akaitwa counseling haana kumbochinja hazvina kuchinja saka maudzwa izvi mama ndanzwa muchiti paakazorohwa nababa ndopaakazotaura zvesizoti ndakajoina vasikana vemumvura chokwadi ende ndirovimba sekuti seshamwari dzevana vabereki vanenge vachitoziva kuti mwana wangu anotamba nanhingi chokwadi
hapana here pamakazombowana simba rekuti regai ndiende ndinonzwawo vabereki vesahwira wemwana wangu waakaenda naye kukombi vasiri varidzi vekombi ava handi vakaenda vari vatatu vanava mumwe wacho kuti ndinonzwa kuti ari kugarawo sei nevabereki vake ane matambudziko ari kusangana nawo here akafananawo neandiri kusangana nawo. Ichokwadi mwanangu, shamwari iyi ine handiizivi nekuti uyu mwana wangu tinogara kururawo shamwari yake yenge iri yemutauni, saka handina kubvira ndaita ruzivo nayo. Asi iye musi waarohwa nababa wake achizodudza zvinhu izvi akataura kuti akabvunzwa nababa wake kuti saka ivo vakakujoinidzai vana vavo havachaendi kuchikoro here? Akapindura kuti vanoenda, asi inini neumwe wangu iye ndofunga ndiye wamuri kubvunza nezvake uyu. Akataura kuti inini neumwe wangu tisi takabva taramba chikoro ende murambiro nzira yandakangorambawo nayo chikoro ndo yakaitawo umwe wangu iye. Saka hamuna kuzonyatsombvunzisa here kuti ko pakurara pavanorara nevanhurume ava ndezvipi zvavanenge vachida zvinonoshandiswa kumvura uku? Ipapo ndingati zvizhinji anga asingazotsananguri. Sematsananguri andamboita paya kuti zvimwe zvacho aita anga asingatsananguri. Anga asingazotsananguri, ndofunga pada aiti regai nditsanangure zvakareruka. Saka anga asati akuudza here time frame yekuti zvichida nguva yakati ikasvika ndopandaifanira kuzouraya baba sezvo vakanga vandikanganisira? Akataura akati after 3 years ndopata takatarisirwa sacrifice. Saka hana kutaura here kuti ndaizodii kuti baba vafe kana kuti akangoti hana kuzenga atsanangura. Hana kuzenga atsanangura ba. Semunhu akanga ari kuti zvizhinji zvacho ndofunga aiona kuti aramba achitaura zviri dhipi pamwe mwana waye nekuti achitsanangura anototi indainzwa voice raitaura munzeve. Saka ndofunga kana kuti zvizhinji zvacho aizoda kuti akada kuti atsanangure pada aizoyo, nekuti paakaenda kwamai guru ini ndakamuti nhai mwanangu zvawakanga waona kuti izvi ndo zvaitika wakadii kuzvinamatirawo iwewe pache zvako zvine simba? Akati mama, pandakambotiza ndikaenda kwamai guru ndakazama but usiku iwo handina kurara wachindiwinga. Wachindiwinga kuti uruda kuita sei, hazviiti izvozvo zvauda kuita. Alright mama, saka chamuri kuda imi mubatsirwa nacho ndisati ndataura hangu nasisi vacho, chamungade kubatsirwa nacho imimi pamwana kuti titi aiwa mwana akubatsirwa apa, chamungade imimi chii? Uye kumapurisa makanoripota here kuti muri kushaya mwana? Takanoripota. Paashayikwa ipapapa baba wacho wakaenda wakanoripota. Saka chamuda kubatsirwa nacho imimi nasi uno chii? Inini chandiri kuda kubatsirwa nacho nasi uno ndechekuti dai mwana uyu ndakwanisawo kuonawo vanondibatsira kuti adzoke pamba, vanogona kushanda kuti mwana uyu adzoke pamba. Kana adzoka pamba ndochifambawo naye ndichimurapisa kuti izvi zvinhu izvi zvirapike. Ndingati ndo chikumbiro changu chihombe. Ndo chikumbiro changu chihombe chandiinacho kuti dai ndawanawo wabatsiri wandiri kukumbirawo ndevanondibatsirawo hawo pachena. Nekuti mari handina mari. Zvinoita zvakanaka. Ndofunga muri kuona kushushikana kuita mama, kutambudzika, kushungurudzika mukati memwoyo kuti ndoita sei mwana wangu musikana ane makore 16 ekuberekwa. Sekuziva kwedu mwana wekuti anenge achitoda care yevabereki kuti vamutarise kuti adya here, apfeka here, asi nhasi uno havasi kutoziva kuti mwana yeye ari kupi. Vakanoripota kumapurisa, tinoimba kuti vemutemo vari kuitawo basa ravo kuti mwana yeye awanikewo kuti ari kupi. Kune vanokwanisa kubatsirana namama, vana sekuru nana mbuya, maprofets, vana madzibaba uko, vana papa,
ndiyo nguva yekuti tibatsirane nemhuri tinyatsonzwisisa kuti madrugs here kana kuti zvine chekuita nemweya yetsvina yapinda pamwana kana kune vanokwanisawo kubvisa nhau dzemanjuzi iwaya akajoiniswa mwana tobvisa mwana odzokera kuchikoro. Pari zvino regai nditaure nasisi vacho ndimbonzwisisawo kuti sevasikana toziva kuti masecrets ndo paanotaurwa vachitaurirana semukoma nemunin'ina. Havana kumbotauriranawo here panhau yenyaya yakaita sei? Sisi vashandi makadini? Tiripo makadini. Tiri nani? Sita handina kuzobvunza kandi ndazongonzwa kuti sisi vashandiwo. Chokwadi ndonzi Moblessing Dzwanyika. Okay. Sisi Mobi. Kwakadii kwaRusape? kwaRusape kuri nani osho. Naika. Aiwa tinozvinzwisisa kuti kana zvinhu zvisina kunyatsogadzikana kuti titi kwakanaka zvinenge zviri zvimwe zviyazve. Ndazwa mama waisanangura kuti ndimi makambotorawo munin'ina mukati zvichida mweya nzvimbo uri kumutera regai ndimbomutora ndiende naye kupi kwandakaroorwa. Makamutora mukaenda naye kupi? Chekutanga handina kutomutora because mama watsanangura vachiti aita zvekutiza kumba ozodzoka. Saka akatongotiza kumba kwakuina namama ikokoko. Inini ndaitoenda kwandaitoenda ndonzwe foni yatopinda kuti ndiri paGoromonzi Tenofu ndofamba sei kuya kumba kwenyu. Saka ndakabva ndoti hapana zvekuzviita because varanga radoka. Vanatongomudhairekta kuti kwira so. Ndobva atosvika. Komutsanangura kuti iwe wabva sei kumba zvanzwa namama wautombozviziva kuti ndokwandiri kunoku. Ndakatorara pane imwe mukomana waidanana akakatotiza kumba zuru wacho. Koundorara kune umwe mukomana. Kopiwa hembe dzemukomana iye ndodzakabva tengerwa foni mutauni. Ndo foni yaizofundifonera nayo. Laini rake aifamba naro? Anga atopiwa laini remukomana iyeye. Wo namba dzevanhu vese anenge achitodziya hake nemusoro. Akatofonera mwana wenzvadzi yamama anogara mutauni kuti ndifonai kumba kuna namama wandipo namba dzaMobi. Saka akafona kuna baba mukuru wangu ari kumba kobva apiwa namba dzangu. Sekuru aya ndobva wafonera iye bheki nenhamba dzangu ndobva akazondifonera. Asvika atsanangura kwaakarara zvakazofamba sei ipapo? Ndazwa mama wachiti kana kuti tasani nevakwasha zvinhu zvakutotiremera. Chokwadi pakaita nhamo muraini. Saka iye takabva tamusiya kumba musi wekutanga because nhamo yanga iri yeukama. Ndobva tamusiya kumba zuva rekutanga. Tadzoka kunhamo kundoti kumba kwawarira sei ndobva takasvika munhu asipo. Ameno kwaanga atoenda. Patazova ndanga kutsvaga because Goromonzi hapana kwaaiziwa. Ndikati ino akatanga ungoenda kuno kunokuzivira kupi. Panatanga kumutera. Saka ndauda kutomubata kotanga kutondituka zvikanzi svikai panapa ndokuchekai nebhemba randakabata. Saka ndakabva ndafonera murume wangu kuti uya kuno ndiri kugomo rakati. Kotanga kundichingura nerodhi. Iye kwaienda because aisaziwa rodhi. Aianga ite kutendera saka anga kutodzoka futi kumba. Ndopa akazodhumana nababa mukuru wacho kumberi. Kobva atodzoka. Mainini chii? Pana chaitaura chinhu chinobatika. Saka tata kutya futi mangwana chauda kudzoka kunhamo kuti anogona futi chikudini kutiza. Ndobva asirwa akirwa mumba. Isu tienda kunhamo. Mangwana makuseni tadzoka kunhamo ndopa takadzoka dhora gwejenurwa. Mabhemba, mapadza, mapanga zvose zvakazara padho. Kotoniona kuti munhu yatotiza. Saka ipapa handina kuzomutera. Baba mukuru wacho pawakatombomutera kumashure uku aiti wakuda kumubata koti ndisiye mukasatondisiya panapa ndinotokufuremera yenyaya yekuti mandiripo. Saka paakazogwejenura dhoo apa achitiza haana kuzotera. Patazofona rari chimangwana achinzwa kuti asvika. Iye akatotifonera usiku hwacho achinditi ndatorara izvozvi ndikutodya sadza ndikutoenda mangwana ndatengesa foni yangu. Ndikati kana uri kuenda kumba zvakanaka patangorera kozonzwa kuti kumba mangwana asvika. Saka ipapo pese pamaigara naye apa anambobvira akutsanangurira iwo kujoina kwaakaita vasikana vemumvura sekutsanangura kwaakaita kumusha. Ini ndaimbomubvunza ndichiti iwe nyatsaumbotaura kuti kutotizira hako kuri nani kunzwa kuti akasika kuroora zvitori nani panoti unenge uchiti wadana nhingi wadana nhingi tasauri zvauri kuita.
but haana chisvinu chaakanyatsa kutaura. Akati ini noona mama asi pane shoko raakataura ndaakuzotorifunga nekuti izvi akajoiniswa izvi. Pane shoko rakataura akati inoona mama unenge wachindifungira madrugs, unenge wachindifungira kuti ndinorira nevarume, ngausatombondifungire zvavo izvozvozvo. Ndikati chii iwewe chaunoita chaunoti wasafungire ichocho? Zvikanzi hapana. Saka panguva chanotombozvisa musoro ndangoti amini. But zvimwe zvese haana kukwanisa kunyatsokutsanangura. Zvimwe zvese haana. Because patakatanga kuona kuti pane zviri kuitika, because toenda kumasowe, bamukuru wacho akatoti ngatimboende naye kumasowe, but hapana chaitombobatwa chisvinu chinobatika. Kumasowe kwacho vaiti kudii? Vaitongoprofitawo zvimwe zvakatosiyana neizvozvo. Pane pandandakangana saipapo panyaya iri kutaurwa. Ini takazomubvunza kuti iwewe ko sei pese pataiendawa newe kumasowe uko zvaisabatwa izvi? Akapa mhinduro yekuti ikoko kwandakajoina uko ndo waivhara zvese izvi kuti zvisabatika. Handiziri ndaizviita asi kuti ikoko kwandakajoina ndo waidi. Ndakarwadziwa mwanangu kuti nepamwe pasowe patakaenda ndaendawo nekamari kekuti ndaakudzokawo murodhi topfuura nepamashopu ndozotengawo kashuga nekasipa. Ndakatobirwa ka$5 pamasowe ipapo. Ndikabatikana kuti zvinondochiziwa nhamo ngani kumba kwacho hakuna sipo yekugezesa. Kamari kandaenda nako ndichiti ndindobatsirwewo pasowe apa ndatobirwa. Saka abva ndopaakabva adzokera kumusha. Ndopaakabva adzokera kumusha. Nhamo iyi, shoko renhamo rakasvikawo sei kwamuri? Yekurwara kwaari kuita kwekujoinawo. Ayo, ndanzwa mama wachitika pane meseji yakazosvika yenhamo iyi. Panguva ichitoenda kumashops nabamukuru wacho, pandatofonirwa namama, wakatongofona wachitochema kuti wimba ashaika, because ane mazita 2. Wati wimba ashaika, saka atongodonha ipapapo. Foni yangu ikatotsemuka. Pandazomuka kuzoenda kumba, ndakazotozvinzwa papaya kuti haana but handinawo zvibhilivha. Razozvibhilivha rari chimangwana asi ndaitofenda rodhisinzowira kumba. Saka zvamungadewo imimi sasisi kuti munina wenyu abatsirwe nazvo chii? Ini ndotongokumbirawo kumhuri yeZimbabwe kuna vanogona kubatsirawo kuti zviri pamunini wangu zvibve, nekuti mai vangu hachina kana rugare. Every day vanenge vachingondifonera kuti mwanangu kunoku hazvina kumira mushe, kana kamunin'ina kangu kadika kanorohwa kuti anga asiri mwana wamai vake. Anombotaura kuti chikonzero waya achirova munin'ina wake kudai. Ambotaura mwana unotoita kunge watotowedzera kumurova. Ndotanga taiti hundumudzane but asha dzacho dzainadzo. Because ndakanzomba vachiti paakabvunzwa ipapapa kuti saka makauraya vanhu vangana, akati takatouraya umwe musikana aitodzidza pachikoro paidzidzira. Kauraya munhu 1. Saka tautongorarama hana dziri mumaoko kuti 3 years dzacho dzikakwana taitaurasikirwa kuti neumwe munhu. Saka 3 years aitanga kuverenga gore rinori here kana kuti? Aiti rakatokwana rekutanga kwasara 2. Saka mabviro akaita pamusha, ndanzwa mama wachiti akasiya atsanangurira sisi vake vahombe vari kumusha. Haana kumbokutsanangurira here imimi kana pafoni kuti ndo zvandakuita izvi? Inini kabva uku kumba kwangu hatina kuzotonyatsa kutowirana, because pane pandakazoenda kumba ndikatosvikawo kumba but haana kutondimhoresa. Ndaitofunga kuti nyaya yakatopera but akangondinyararira kuti anga asingandizivi. Saka kubva paakabva kumba kwangu apa haana kuzombotaura neni. Saka ndakazotongonzwa mama wachiti izvi kujoina izvi tizapamba hasi kuonekwa. Aiwa, tinotenda sisi nekuti pawo divi renyu.
mazvinzwira muri Zimbabwe ndataura namama ndikataura nasisi vashantewo tida kuedza kutseketudza kuti tinzwisise kuti dambudziko ringadai rakabva papi, asi tazosvika apa kunzwisisa kuti aiwa mwana hauzi kumbimbindoga, hakusi kuita kwake oga, mwana akaputirwa nemhepo yekujoiniswa kwaakaita zvishave here vasikana vekumadziva. Asi chikumbiro chakumbirwa namama ndechekuti dai ndangokwanisawo kuwana anokwanisa kundibatsira padambudziko iri kuti mwana uyu abviswe mhepo iyi, nekuti inini mari chaiyo handisisina, munharaunda chimiro handisisina. Manzwa sisi vacho vachitsanangura kuti even kumba kwangu akasiyawo aita manyamamire nerongo, zvekuti amai vakutoti kana mukwasha hatizivi kuti tichamutarisa sei, nekuda kwekuti mwana akasiya apaza madhoo, akasiya uraya zvinhu zvekumukwasha. Asi shoko ndiro kana nhamo kana kuti dambudziko rawira mumwe wedu semhuri Zimbabwe tobatsirana kuti dambudziko iri risvike pakupera. Tiri pano paZim News Beat TV. Zita ndinonzi Elizabeth Nyauyo, chiti chesarai. Thank you for tuning in to Zim News Beat TV.